Wamaenda kukumbele kwa uongo wa Paulo. Bati panataka mwenda wakati na wakati gauchi na shakanaka. Wakati lisi na moto. Unashala kipali kama mwakutu mwendeni kwa mwawini na hii. Bata anakuya kita Israeli. Wakati kumbuka iliswa na view. Hapo yesu ndani ya mtukurangu. Bali yoka yaka zukuda relationship. Ya munga yepukaniza kumoka kumoka kumoka. Unende mshadeka kujimwali wako ni fili kuru. Yeka sakawe ya mupini wako waiti mwani. Mundo mkama, kwa ni yoni yasha. Unusu kuwatari sasa mkati mwande baka mwendira sisa. Hapa. Moto wakame yesu kwa mtu wanuwazi. Bali wakati meku ziwa. Rufundo barara pia. Because the viper represents death. Ukubatungo shafa eshipre magada kunyura baka wadi wanyasha wakashima wakenda pa energy baka bisi wa moto rufundo barate ya futi apa rufuku ya through disaster rufuku ya through something good tinenda kujikora taka tiza bataita tibi namo tinenda namo ya noko kusangana nayo nokuti namo pa yakapera tine moto unoziya nokuti pataka ziwa chakachaga maumazi maiti katifuzi. Mulai punya muda ni muda Paulo. Usakuje tu alio wakafana wakati usiana. Mulai punya muda ni muda Paulo. Walio wakasiana. Kule wanaondoka na moto wao kuzia. Wasika kujoile na uchoka sasa. Bali patucha katoto tezi sababu na amani kutupeni wewe uzie bakishasha kana yazi ya kutafuta maji ya ndio mtu Ame kuna mtandasa kitabu cha useme mzi mwele Takabese wa moto. Hakuna namba kutia moto na kuchitondora. Hakuna namba chakamana na operation ya mushi. Basi Satani alisaida kinandamu takumvura chini ya moto. Ama kinandamu takumvura na kubeta moto. Handling a blessing is subject to this power because we all have blessings, but the handling blessings is subject to obey. Kukombolewa naomba kinoda, baki usopie fashakalaka kanataka kombolewa, usorabakishika matamari kaka kombolewa, unapesa ya wapisi, shakutuni kwa kufulewa so, kuzimu na matakese, nyamnema hunika na waku ziwa, unawaka committed to the Jesus, sina basa banza. Damu zikonomo na munza munu chechi. But you change the camera by church which one. Damu zikonomo munza munu hande chechi hapa tamu tuna matabara mikashi. But mwalato kanai kashi. Wakai bahara mahausi. Kuchikana shafamba misi hano ni mkufamba kwashi. Pani yoka tumfoni wakubude. Kini yoka tumfoni wakwapi ya ino. Zinawani wakubili tumisati shana hata wanga wali lights. Pashakangu na kasowani rafu. Osa pale mnukani kachukua sawa na tunemeke zanso. Aka kuzirwa ashaita. Takabese wa moto na haraka ni light. But capacity yao ni kama utalikuwa blade shop. Hawana usimbali kwa wale poisonous fiber. Sasa mnalipo wale geza nyoka chinda kwa roko wako. Mwana ni zote mnaamua hapa asikono Paulo akamtika Kristo. Amechandi ni dinora la masi Kristo mandini. Kuna mtu Paulo anazobabu dikana nyoka ya kutila nini kutila na Kristo alimandini. Wanga ni peace ya moto.
chanzi ndobvato wetsira dzimwe huni ndobva pabuda refiber yakabva yananga paruoko rwake. Vanhu vakamira nechekure vakati dance, they were waiting kuti vaone kuti anodonha here kana kuti anozviva kana kuti anofa. Vanhu ufunge vane tarisiro dziri negative muupenyu hwevanhu. Ini ndaida kuti vanhu vamubatsire vaone zvekuita, but help yevanhu pane painogumira. Saka nyaya yako ukaisvitsa kuvanhu ananingi nananingi, pane pavakasvika pakutaiwa takuomera mari zauti todii kana nyoka yakuonera inouraya isichaitei regai tingomirira kudonha kwake. But I've come to challenge this scripture. Paulo kana asina kudonha but ari akazudza nyoka ikadonha, the same must happen in your life. Raikaisa kudonha mimba yako ngavashande rudo ruchitangisa patsva. Raikaisa kudonha kwebasa rako ngavashamisika ichizunzira kuenda mumoto. Promotion ichigamuchira zvinda kutarisirwa pasi ugamuchira kusimudzira. Reverse that viper system. Kana yakajaira kuva vanhu vatuira pasi, not with you, not with you. Ulimwana wamwari nyashata mwari vati kuchengete kwetene yawe handiyaurara masu Kristu mauri kune vakarumwa vakawira pasi vandinoprofita muupenyu hwako. There is a testimony coming your way. You are going to shake off poverty. You are going to shake off sickness. You are going to shake off rejection. There is your divine blessing at this. That power is not being let the will of the Lord be done. That power is not being when America is when they are called, they say I'm not going to let you when America is when they are called, Jesus shall have any salvation. We don't know America is consuming fire. We don't know America is moto. We are going to tell us that America is moto wa Jehova. Life yako America now. Right is na kutana wina pasi. Right is na kutuchawia pasi. Ni upora kutasema wa Jehova. Ni wala hawili pasi wewe. Ni nana tamari mpenu. Shakaitika kare. Ukiraimu mara info. You are not going to die but you are going to live. Satan catch that hand of I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. You are not just Israel. You are not Israel. You don't profit yourself. You don't power anyasa. They were waiting. They were waiting for him to swell up. They were waiting for him to fall down dead. But the reverse happened. I reverse every plan of the enemy. I reverse every plan of the enemy. But it's not how nothing at this. Baina kuona uchidona, nyoka ngaidone. Baina kuona uchidona, iyo ngawire pasi. Nakuti handi wa unoyarama. Asi Kristu mauli. They were waiting. Ameno taisi Jesus. Dinesha kaiti kama meli hapo wapara wafa. I stand as an apostle of Jehovah. Baba ni wali gaoni mwenyasha. Gawa kukuya kutupai vaivo ino mnale. Jakone kwa kari jaku investa. Jairisi na wanupasi mmoja hakuli na pasi. Weso hitaisi na kufakwako rarama. Maiba kupe upeni. Anachile bandala samisike. Nokuni wale chiwele chakuti chikakubata. Wano kutari sina. Kuti muna hapete kore harame. Ninotaura upeni ni kusala kwayo. Life in abundance. Haungazi asikuti uchararama. I remember when God called me in 2006. I was so sick and I wanted TB. Kwenda pa level yekuti vanhu vaikuona vaikuvhira tsitsi. Uchifamba unenidi yekudza vanhu ndine problem. Unenge one problem inooneka. Munhu wese anokuona kuti yakadini, unenge uchitorwara. Hazvinganzike. But ndakasvika kuhospital kuNazareth. Matemperature nezvese zvatorwa kadi ranyorwa. Chiremba achida kuzoona mapatient akasvika pandira akandibvunza akati kuti ndione kuti tiraiko ndikati zvikanzi wauya nani. Ndikati ndauya ndege.
tunaanza ajite marecords esano hapa muna ane marecords hapa ajite kuti au yachifamba mukadini waida kuti vanhu vari mawazi vatori nani panewe chiremba akazunza musoro akati hakuna zvakadaro munhu wepamwe dziri kuvhiringika ndobva abvunza vanhu kuti auya neuyu ndiani vanhu vese akati auya ega achitofamba. There is no medical kune marecords ekuti vakacheka vanogona kutotaura kuti gore rapera. Why? Because vane experience, vane marecords ekuti ukaona BP yemunhu chinzi inogara yakashuka apa munhu haana kwamenda kana shuka level yake yakasvika apa munhu haana kwamenda. Vane marecords ekuti vane tarisiro dzavo. But tarisiro yevanhu vepamauta yakashaya simba. Vakatanga vataura zare kuti zvinegana mutadzi usingasi kuda kurarama zvinoda kutomuuraya zvanzi azunzira nyoka mumoto vakachinja futi vakati this one is a god. Vane zvavanotaura against your life ndinoprofita kuti they are going to change. Pavachati kuti rudiwa pavachati hana kwaanoenda kuti amutenga vanhu vavarivhese tarisiro dzavo dzese nekuda kwekuti nyasha dzamwari dziri muupenyu hwako. Indaimbofungira kuti Paul paakazunga nyoka mumoto nyoka yakanotsva nemoto ndozvandaifunga, but inoratidza kuti nyoka haina kuurayiwa nemoto inyaya yekuti it fastened on his head kuratidza yakasunga paruoko. Saka chakaita kuti agone kuizunza isaini yekuti nyoka payakaruma Paul pane kuti ipe poison kuna Paul. Paul is already dead man ari kurarama ndiKristu. Saka yakaruma chitunha Paul paakarumwa nenyoka ndo yakava paralyzed zvokuti chakaita kuti agone kuizunza yanga isisina kubata nokuti chinhu chake kuti fastened on his head kumonera. Saka chinoita kuti aizunze kuti yakava powerless yakamonera ruoko ndokubva aizunzira moto. Saka haina kutanga kuurayiwa nemoto, moto waipedzisa nyoka yafa nokuti yabata zvinoti touch not my anointing and do my prophet no harm. Pane rekodhi iripo pamota ukatoona pamota kuti anogona kurekodhi anofa zvakaitika kakawanda munyika mune marekodzi arimo kuti ukaona munhu adai zvatopera ukaona munhu adai haana kwamina ukaona adai haana kwatera. Kune mukadzi ainzi Rahabhi chaiva chifero wakapinda mugenealogy yaJesu akatoroorwa nevanhu vabva kuIjipiti vana veIsraeri iye achigara muJeriko. Chakagonekwa naMwari ndechekuti vanhu apa vakauya vachida kuita spiderend vakasvikira kumba kwaRahabhi. Rahabhi akabata varanda vaMwari zvakanaka. Kutendeka nekururama kwaMwari pakaitwa sungano yekuti uchararama. Rahabhi wakasurvive. Chakazoita kuti arohwe Mwari vakakodzera rufu rwevanhu vese muJeriko kusiya Rahabhi. Inanga kuti Mwari vanouraya vanhu vanozotaurisa mangwana nokuti pakurohwa munhu panotsika mashoko. May God silence every voice that is speaking negative against your life. Now you can imagine that about Mujiriko Makasam and 7. They said, no man, I can't even but my Paul is a servant of God. But when they say right now they were criminals, we are not bad at what I don't want again, no service. But you know, come and live in your sound. I remember when you say this, that would be what you want. Jabudi ndio why nyoka ya makapo yetu wanawanda nyoka represents a demonic system. Ndio pesa pane potential global target. Kuna mfano mmoja unataka naka chukua na Mwari. Unaona nini wakati unakutembea na tunakumonea. Yesu anataka kama yake ya fresh woman
You are a blessed man. Just chakabata basarabu. That's a picture. Nobody see no kaya saruta. The devil anashika paana nyuma. Kutilaweleza anabasa. Nobody will be a babasa. Will be a group of again. Sakana nyuma ya kusalza. Weko muma. Usali ni pesa ni amuti why me? Why my business? Why my marriage? Nana kutibia. Kudina musakana wana now I know. The viper will fall into the fire. Nasi na akusiwa. Kutaniku maki wapea choninao. Chaniku maki wapani shakao nilekwa. Jesus. Wameleza ana problem ni nyoka zipa moto. Nyoka yake ni ngelo taimira. Ta kwa uma uyanyura bashibalizo. Uma mfundisi washo. And you want to give another second revelation. Paul is a pastor, is a minister, and a family team. Nyoka yake sauzalie. Unazaa yote ni ana na Paul. Waongea na Paul. Wakabie basema ni kwa mauti kutababati. Wakanishtuka msaiti. Don't problem in the church. Panchuka mfundisi wao iwe msuluko msaiti. Lakini wanabie basema ni Mungu. Watikana na usiwa. Kudinyonga borea kwa Paulo tapuna. Nobody by a money na kwa ina na inofa. Kuna mtu mwaliwani ma problems angu. Alafu kendra kunyuma mwenu. Anizoto inowa ya ma problems iwa. Power. Ukaona nyoka ipa Mungu wa Paulo. Ziwapo tuwawani wanyasheka mwenye wanofa. Dari nyoka ya kanua umetana wapa saiti baisa. Sadakana nyoka ya sila mwemuni na Paulo. Tala mwote mwalima Italy. Chile kila kwa tatapo. Why? Because he's defending the viper against you. Ufunge nyoka ipa na Paulo ikawea Paulo upone. Ile report nyoka hii. Basi pamoja attack to the father or to the prophet or to the man of God. Church ngai kwenye kusiwa. Kuti Yesu zilipana baba shaka shaka mtaki kama Yesu. Lakini wale watu wengine ya shawati pale Calvary inawewe nyoka. Lokuti nyoka tuanzo urai wa tuanzo uraya. Lakini kana yape ina banapo tabu imeza shukutawa. Tabu zote tinacho tunauraya nyoka paka kidenu. Leo tukanala kufamba next time wako mauta. Musaba kwa mauta. Achapo enda kumbele. Baba temba tunauraya nyoka shinda kumbele. Wani wao kindara chene kule. Yesu yakuma yapana. But what is the matter? Truly was. Isi ni kasi kada kutinda so. Bana wapo fiti Paulo aiko msachecha kitoponde mudi. But akaenda kwa mauta wamsile. But akasema wakazuka fiti. Shaiba kuna ibonje shiti. Anaanza wani umoni watu ndio wachinja kuna leo kwa kicheche. Nani sabani kaona shese chungu ziliviza so. Paulo kaomba uende isa ni mtipani na familia wao itende kule kwa wapi. Hapo kwa wani wachikia hapo ni kubalita. Ile mtu watubalita. Ndio wasapona watu motao. Uwana mshahidi na hata nani kasa lesi. Jini kasa sakalabu shitauro. Sina basa siya shakadauro. Sina basa siku pewa. Sina basa. So walepa mauta wakamia kule wakatamiri shakao kuma. Sasa ile problem ni watu wasafa shikile na poa wanafamba besi. Unasema yaki poa yai na matakatifu. Ukipaka tu na shikete kwa mashua. You pray that abashwa is my race. Utatuzo kwa wale by vision. He was a pastor of the congregation. But baada Mungu church anapozoa na watu tenda inside. Bali Mungu wewe kama mauta. Batati zote bakule nguru. Kanuni chano chakanaka cha wakaipiwa. Bona kumira nana kuitwa chakanaka. Mungu ndarabacheta kaburi sana Yesu. Kwani hapa ya kwa hiyo wakati mzoto mnapoisa mtazi.
Saka na ile kuti mutadza ndizive but kuti napona aibeziwe anoponesa. Vamwe vakati vatamuri mate John chapter 6. Well, why John chapter 5? Why did you kill your mate? So that the police and the artist are going to put in the police. He put a police in the two temple and police. But the police had to Tapura. They attacked him to defend the leader. Lanisha wakaipirwa na mnarigani Mungu. Next one panutuko chupaino panuto atapaiwewe. Hatini wana nupi epasewani weka mauta. Baba kamuni wanino kanimu mningu msaibu mfano na ulukakani na mato ya hii kama itashiple. Kutiani kwa mwalimu wala kutu ya brain you are not going to die. Paul prayed for the people online mchikepi. Babu ya mchikepi yoka ya muoko. Nobody prayed for Paul. Itakalele kwa sayota. Sikuna watu wanakati patsamba imelo baba kutuka pa 10 days every year. Yekuti pani prayer line yekuti there is a day to pray for the servant of God. Kwa sababu zote na Mungu pani kuna mambo mengi kwa matira. Archbishop sisi kuti. Iya ni mwana ile covering the anointing. Kuna nyoka zinomo kuna zinoda imwe. Kuna kama mtu anaangalia mmoja Chechi ya nasi ino tuina nyika kuseka nyoka elomo ni baba. Waka unamati na usika shangi wakushanda. Waka umani nyoka. Waku tuwele wa mtaro kwa mtaro. Andamu mwangu na mtara kumila mkua. Wali chiki ya mida una mati mwapati. Nyoka kwa kumbola wakuru wanu sukuru. Church is very power. Pamauta, manuane sisi zao, bali sisi zao aduna ino. Kuna ile vwe sisi ndio watu wanaona kwa wakati, but kuna ile demoni locked anointing. Pia wao kuchaki wa moto ni kuzia moto iko, but kuna challenge za ndani kama mtomo. Mtu mkatono wache wanabaki na moto wanaoisa moto. But kana nyumba ya kumonea, baada the anointing to work. Wanga wanataka simu zao. Utamjimba kana kutana basi. Ile zani zani kushumia tari sio zera institution ya uri. Alafu zibali batizeze na so utapaswa kuwa. Stage ya Afrika. Hamna mashine. Unajibiti kama upendo wake. Ni basi tunataka tupira fix. Hii wakati kama ni life yako. But you are not going to die. Uchapu kuna ile bora mtu yoka kana motimoni la batili nyasha zakati kuti. Tatiwe Mungu wensi kwa mauta. Ile fanya mabuki festo. Moto mzimu utaza kupisa nyoka zote nyoka ndio kwa hit na kabuda moto. Kuna hit ya mtu nyoka liche badino konzera nyoka ku manifest. Ione. Babu toda kwete moto cheke badino uko no mama power. So yaka monera roko wake. Iyo nyoka tutatoka kwa Genesis yake tatu wala says. Kwete kuma roko yaka zilo kuma chitsitsiro. But the New Testament yako shia Mungu yako na roho. Can I explain a little bit? Mwanazua ya Yesu alikuwa mchinji kwa family za left side macho. Zakata Mungu makumbo. You know the story of Calvary. Yayo alikuwa yakutumia sawa kwa mchinji kwa. Kana hapo Mungu kufahamu ndio makumbo bless wala wapata sabato ili Friday. So huyu akaenda kwa makumbo akashika kwa Yesu. Wakaenda kwa makumbo. Nyoka ni Satan. But Yesu alikumbe wana wanakupromisa nzuri mtende ni wewe paradise. But mwenyewe ana makumbo alipromisiwa. In other words wakaika ndoka hata ziva. Kutia kuma sisi unaona jinosara na mtu kwenda shakadara. Mungu ndiye. Munapo tuna Yesu tukienda ana makumbo. So nyoka baada ya makumbo. Ndoka hata sifa Satan tumunua sisi sasa bosi na sina kumbo Yesu alikutamka. Roba ya kita kuchije na kuma maovu.
ruoko runorepresenta zvaunobata zvinobatika muupenyu. Saka toona hakuna dhimoni rinoti kana rabuda ramanifesta rinoti hapinde denga tinaye kudenga haende. Yekuenda kudenga ivi usina gumo unoenda, but wakaipa anoruma zvinobatwa nemaoko upenyu hwako. Power. Saka uchinzwa dhimoni rega rega rinoti haarorwe, haachate, haavake imba, haadhiraivhi. Hakuna dhimoni rinoti haende kudenga. Saka rinotozwa kuti yekuenda kudenga unokuenda ukangotenda kuna Jesu wenda, but ikaendero ndokari kuruma zvinobatika. Saka Mwari atipanyasha kuti zvinobatika zvichabatika, nokuti nyoka ida kubata ruoko rwako ichatsva. Asana kuzwa pete madeliverance ndibona kuti hapinde denga, hakuende kudenga kwacho tinaye haipinde. Kuenda kudenga kuri nyore ufunge zvekudaro. That's why tine example yemunani naJesu kudenga. Munhu akaswede chechi aiba. Yaiva mbavha paruchinji paikanzi naJesu kudenga. Kuenda kudenga kwakafara zvekudaro. Zvokuti netsotsi rakatoenda. Unosalvation salvation. Basi rakatoka paruchinji painotyisa kusvika palevo kuti netsotsi rakutopinda kudenga. Basi rakaitwa naJesu kwakabva riri so powerful zvokuti munhu wesanonzi hana kwaanenda ipabva akazodii akangoti Ishe Jesu ndirangarire atopinda. Denga rakafara zvekuti kusvika palevo kuti vakutaura wena. Mbavha paruchinji pairapinda kuchechi rainobvisa chechi rainoita prayer yava kuti mugare kudangariro zvotapera. So vakaipa ndopaakaita research yake kuti saka denga rakafara zvekudaro veka kukumangararamiro zvinobatwa nemaoko. Saka ukaona nhasi hakuna dhimoni rinorwa nekudenga. Zvese zvinotaurwa nedhimoni ndezvepano. Pano patiridzidza zvaunobata nekuita muupenyu. Chakumonera paropa chiri kuprofita kuti pane kwaari kuenda kunoita basa raMwari. Saka nyoka isina kuruma ramwe. Why? Nokuti ikaruma ramwe vanopera vakafa. So usarambe une mubvunzo wekuti waini. Vamwe vese hazvinoitika kwavari but sei inini. Sei ndiri inini chete kuti ndikakushanda pabasa pacho handingada kudzima. Sei ndiri inini kuti ndikada kuita chinhu chinongowira pasi. Ingomira mubvunzo wekuti waini. Because the devil knows why he's attacking you. It's unfortunate kuti iwe wacho you don't know. Vanhu vari muEgypt, pfungwa yaMwari yanga iri kuti panoberekwa mukomana mudzibosa nokuitisa vanhu kuenda. That's why dhimoni riri muna Faro rakati takupota tichiuraya vana vese vakomana vabereka. Dhimoni raitoziva kuti panoberekwa mukomana vanhu vaenda. But vanhu vacho Mwari ndo vasiri kuziva kuti sei kukurayirwa vana vakomana. Dambudziko nderekuti unonoka kuziva uye china yoziva. Mambo Faro ungaite problem nevacheche utadzobvisa madhara aripo. Kunakaita aisiye kuti madhara asina basa patika cheche panokuda munhu. Saka tinoda kuti uhodhe ndombi chini kuna ataki. Umushaka vanhu ndindomisa kana arikutengeserwa anoda kunovivo panokuda munhu ipapa. Business idiki nemaputi but maputi wayaya. Now inopera mumusha make nemaputi. Saka pese vahodha maputi nhasa rekombi. Hauna maroni unaona business maroni. Ndio unapata problems tena. Unaona dolia unaona kwenda kwako Kenya. Wanaona wanalaki wanakuchekwa. Gambai nzoni kwa wanalaki. Pale shasha ni kwamba wako polisi. So nawe chechi leo ndo kuziva. Kuti izvo zvinji ndo pane breakthrough yanga. Anonoka kuziva. Ndio mnosi. Wakaita kana breakthrough yanga pa chechi pano. Anopogara uchizwa zvakaipa zvechechi. Chechi. Wakaita akaziva kuti munhu ndo mune breakthrough yako.
he makes sure kuti pese panoparidzwa nezvese zvingaitwa nyaya dzauramba uchinzwa nezvakaitira chechi. Why? Because anoziva kuti ukaramba uri pano unosimuka. Saka nzira yekubvisa pano ndinonyeresa. Iyo unozvati madhimoni ari kuna Region akatokumbira Jesu kuti musatidzinga mudunhu rino. Madhimoni anoandastenda kuti tinopareta nemateritori nemaplaces. Tikangodzingwa muno tikaenda kumwe hatina zvatichaita. Regai kubhizinesi another examples. Zimbabwe, Zimbabwe. Zimbabwe kunoona mamapoti, unozoifana urisheni. Vanhu ivavo havambofa vakaenda kuBurundi. Panoramba chirira kumufamba wose vanhu kuti vane mai hombe vari kuBurundi. Vanhu vakaita research yekuti ukumanje kotoita kwanorasa hana. So those ladies and the men tournament, I understand the territory. Nzvimbo ine nyaya. Madhimoni akati kuna Jesu, Ishe musatidzinga mudunhu rino. Iyo madhimoni zvadzo akatokumbira kuenda munguruve. Haasi Jesu akatanga achipinda munguruve. Madhimoni ndiwo akatokumbira kupinda munguruve. Akatenderwa. Prayer request granted. Yedhimoni. Challenge prayer request yemutendi. Haisi. Saka ndinetsamulinda Jesu anyatsoa kuna nemadhimoni. Madhimoni ndakakumbira kuti Ishe tokumbira kupinda munguruve. Dzemwe munhu. Musati paradze ndinotendeti pindi munguruve dzemwe munhu. Jesu nobhataiwa no problem. Prayer request granted. Yedhimoni. Let me show you the secret. Come on. Madhimoni ari kuna Region arirecognize Jesu nekumupa position yake. Akatanga achema ati mwanakomana waMwari mauya here kuzotiparadza. Kunoti madhimoni anoziva range yaJesu. Anomupa respect iwo ari madhimoni. Nokuti Jesu akamubvunza vadzidzi vake kuti inini ndiri ani munomuona sana. Vakanyara vakashaya chekutaura. Nechechi yemazuva iwayo yainanga kuti Jesu mwana waMwari. But dhimoni ndokubva rati mwanakomana. Jesu ndokubva rati kuti kurege kunzwa. Chechi haina respect yakatondiuraya kuti dhimoni ungatondibhiga kuti mudhara Jesu. Zvakati kuzikanwa nechechi zvinokumburwa nemadhimoni ari kuna Region. Mwanakomana waMwari mauya nezvotiparadza. Iyo statement yekuti mauya nezvotiparadza ari kubvunga kuti tinotoparadzika netaipe yedu. Madhimoni asvika pakurecognize authority nepower yaJesu. Haana kuti anoparadza hazviiti, vanhu vauya nezvotiparadza. Jesu nobva aziva kuti madhimoni nawo bhata anoziva kuti ndinoparadza uye ndiri mwanakomana waMwari. Ndokuzoti kana tapedza kutaura zvese kuti titenderewo tende munguruve. Because paunoremekedzwa so unokonzwa kuitira kumushinga so. I'll give you an example. Inenge nabhawa. Kubhawa igona kuenda usina mari, but unodzoka wakadhakwa. Triki yachaishandisa wakasvika ngakachokotera kachinwa so. Unogara nogara pasaidhi pakapa. Obva kuti muise kundaraunda nokurowa uchirungu. Akaremekedzwa so. Unobva akubvunza usera mwana womunhu wenyu. Umoniya kumubhiga bhiga mani. Power. Kana wabva shoko richiti Mwari unogara murumbidzo dzevana vake. Kunoti address yaMwari inotupiwa box worship. Akarumbidzwa anotoda kuti akogara ikoko. Ini kali ndakuda kuti Mwari unogara kudenga. Chakakodzera. Pamoja mudenga enda muswere. Kana tichi Mwari anogara mudenga chimogesi vanobva yati pakutanga Mwari vakasika denga nenyika saka vaigarapo pavakasika denga. Ndinobvunza zvakama una kunigwanira mugore rekuti baba rangu. Matthew chapter 1 verse 19 and the Bible reads, and her husband Joseph, being a just man and unwilling to put her to shame,
resolved to divorce her quietly. Mary wakatomboda kudivorcwa nekuda kwekuti watakura program yedenga ane pamuviri pamwe yamutsvene. Joseph, as being a righteous or a just man, vanhu vari right vari dangerous kana vasina a right revelation. Vanhu vari right vari dangerous kana vasina a right revelation of what God is doing. Self-righteousness iri dangerous kana usina the revelation yezviri kuitwa naMwari. Joseph was ready to divorce Mary because he was a good man. Saka ari kuti handidi kupiwa nyadzi kunyadziswa nemunhu wandandi naye murelationship wandisina kuvata naye ani pamuviri. So he planned to divorce. Nhasi church inodivorsa rudo neimwe church nekuda kwekuti pane zvavasingazive kana kunzwisisa, zvavasina kugara pasi vakaonesana, but vakangosiyana vakadaro kuti avakarasika vaziva vanoita zvakati, handidi kutaura nawo. Aya, dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatibatsira tawanirwa nyasha. Damdziko ratinaro is the body of Christ. Nderekuti we are divided. And I'll give you this statement. Statement yekuti mabasa ari kunetsa. Iri divided into two. One side icho kwadi, the other side is not true. Because kune mabasa akuchaga vanhu. Ndaitarisa nezropa Sunday meo ndikatoona kuri kudiwa engineer. Kuchiredzi kutriangle sugar. Saka statement yekuti mabasa ari kunetsa inofanira kuchinja yasvika palevel yekuti mabasa etype yangu anonetsa. Why? Because zvinokuencourage, zvinokumotivate. Uone kuti pane problem sometimes asi mamirire zvinhu, but mamirire andakaita inini pazvinhu zvacho. Because kune mabasa akutsvaga vanhu right now. Saka mulife mune mabasa anotsvaga vanhu nevanhu anotsvaga mabasa. Saka secret iri pakuti iwewe wacho type yako ndio ine nyaya. So keep on moving, keep on focusing. Unyatsoziva kuti pane kuri kuendwa, and life haisi kuramba uchiblame munhu nekutarisa kuti dai ndingakanditirawo zvakanaka, dai ndingakandigondera. Vanhu vazhinji vatinoyemura nhasi vanhu vakabva muresult yekuti vakaitwa rough, but vakadecide kuti I need to keep on, I need to move on. Life ndo zvairi, life ine ma challenges, life ine pain, but nyaya hombe ndeyekuti nyangwe your platform kuchina so ngatichengetedzei dzimba idzi, usarega murume wako anongoenda because haona kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumweya china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze, kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu rent kunzewo kwasi hamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Akudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asikana ngatinamatire dzimba idzi. Vamwe mainingi murume wakaenda, isu ngati wedu aripo. My husband munhu anozvibata, akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje avo. Emazuva ano vanoti boy here varume, boy here vakomana. Mwari vakuchengetei, Mwari vakuropafadzei. Zvamunobata zviropafadzwe. Nyasha mumhuri dzenyu dzidururwe naMwari. Mhuri dzichengeteke. Vana baba vagare mudzimba. Kune mweya uriko mazuva ano vanoti masmall house. Kachirungu keunzenza kakangovhara unzenza wacho. Ko chirungu chinoviga zvakawanda ka. Ukatonzwa munhu achinde nesmall house unotobata mero zvakanaka zviri kuitwa. Vakutotadzirwa Mwari papa. Vane madzi avo wakaipa ndo uchenjeri hwaakaisa ukuisa mazvo. Munamato wangu uye munamato wedu nokuti dzimba dzichengeteke. Wakaipa hadi kuona dzimba dzakamira nokuti foundation yekunamata inotangira munhu. So ndinotenda Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Inetseka kuti sei munhu akasachengeta mwana wake anotonyeswa kumaintenance. Indaifunga kuti zvaifanira kuita easy kuti munhu ade mwana wake. But zvatinofunga kuti zviri easy, zviri common hazvisi. Kune mweya inorwisa munhu. Nokuti wake waakabereka achengeta. Nyika pakutosvika kugara pasi.
kuti ngatisunge ana baba wasiri kuchengeta vana. Unozora dai kusina nasa. Vamwe vabereki dai vakafa nokuti vakabereka vana vasingazoti takaberekwa. Vabereki vakutopona nemari yekunasa ivo vane vana. Nyika yakagara pasi kana tikasaisa nasa vamwe vana marombe mwemugara anofa. Raiti zvinofanirwa kureruka kuti munhu achengete mubereki wake. Hazvina kuita sekudaro panyika, pane mweya inorwa nevanhu. Kana uri mubereki une vana vanokuchengeta, ipambiri kuizwa Mwari wakuwanira nyasha. Nokuti hazvisi izi kuti ungonzi une vana kuti vana vazhinji vanotowana kuti ukaona mubereki wako unonzwa tsitsi. Kune mweya inorwa nemhuri. Ukaona mhuri yako yakangona paso muchinamata Mwari, ipambiri kuizwa Mwari. Kudza Mwari ugare kuna vanotenda. Nokuti hazvisi nyore. So ukaziva kuti ndimwana kuva nemwana chaiye muruoko handi chinhu chiri nyore. Kwauri zvakajairika nokuti une vakawanda. Hauzive pain inofamba nevanhu vanenge vachitsvaka mhuri. So kana mhuri ukaitarisa iripo inyangwe mukushaya, kati nhau yekuti vana unavo zvinokudzwa Mwari izvozvo. Vanhu vakamirira kuti vatange vaona zvihombe muupenyu kuti vazowana nguva yekutenda Mwari. Zvazviri izvezvi munoziva kuti nzara chaiyo kunzwa nzara iropa sako. Reganitsanangure. Ukanyanyorwara unotomanikidzwa kudya. Kuti unosvika stage yekuti hauchanzwa nzara. Kutone mapiritsi anonzi maappetizer anokoka nzara. Ukatoona uchitoinzwa so ititi Mwari makanaka ndiri kuinzwa. Nokuti kune mapiritsi ekusainzwa. Every level stage yauri inoda kuti ugone kushumira Mwari wakasununguka. Jesu takampiwa na baba, but akaberekwa na Maria. Man was involved in program salvation. Munhu wacho ari kunzi panyika paipa vanhu vatadza Mwari anditsitsi nawo vakatsvaga munhu wokushanda naye Mwari. Jesu haana kungoya kuti ndauya munofanirwa kupona ndabva kuna baba. Panototakurwa nhumbu yechakabva kuna baba kusvika chakura choenda pamuchinjikwa. Salvation, man was involved. Anozati mai vaMozisi mazuva avo vakabereka Mozisi kwaurayiwa vana ndo vakaruka tswanda basket vakanomisa kurwizi. Aiflota mubasket kwete munyasha. Nyasha dzaimuchengeta ari mubasket, which is human skill. Problem yako basket harirukwe rungoti tine nyasha tichabata mari. Develop skill. Jesu akaenda pamuchinjikwa. Cross is a man-made thing. Chakaenda pamuchinjikwa ndo chakabva kuna baba. Muchinjikwa wakabva kumaraini yevanhu. Takaponeswa pamuchinjikwa. Paunongoti muchinjikwa chinhu chedu. Chamwari chinosvikogara pachinhu chedu. Iyi krosi idanda rakagara. Nawo Jesu haana kutobva naro kudenga. Ndezvepano. Saka Mwari vafunga kuponesa vanhu vakashandawo nezvinhu zvedu. Saka pese paunoda kuropafadzwa denga rirungocheuka kuti pazvinhu zvako haufa. Saka paRed Sea vachibvunza Mozisi kuti unei? Wakaomerwa hamukrose but unei? Ndoda kushanda nezviripo. 2 Kings chapter 4 mukadzi akasirwa chikwereti akatonzi nemuprofita kumba kwacho unei? Munhamo iyoyo kunei kumba? But ndokune dambudziko emudambudziko iroro. Learn to see chirima. Saka Adamu atadzira Mwari akanzi kwawakuenda kuchamera minzwa. The last Adam Jesu paauya ndokubva vatora minzwa yacho vakamisa mumusoro. Saka zvinopa Jesu kuti ati zvapera ari kuti minzwa anoti machallenges ako anga akakonzerwa naAdamu wekutanga ini ndindauya kuzomabvisa. But maitiro avakaita manje Jesu haana kubatiswa minzwa yacho, havana kumubaya nayo, vakagadzira heti. Heti inonzi crown inopfekwa nemadzimambo. Saka pavamisa heti yeminzwa yemadzimambo vari kuti you need a kingdom mindset to deal with the thorns. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo, nokuti zivo ndo yaakudhila neminzwa.
munhu akasaziva minzwa inoramba ichitora ushe muupenyu hwake kusvika ane a mindset of the king. Vari kutoisa heti yeminzwa mumusoro, vari kungopa vhangeri kuti chese chichaurwa newe unofanirwa kunge wane fungo. Musoro unorepresenta information kana kuti knowledge, kuti unofanirwa kunge wane mufungo weumambo kuti ugone kuita uproot the thorns. Saka Jesu paanoti it is finished, ari kuti izvezvi manje nekuda kwekuti wane mufungo weumambo wakugona kuhandla mathorns ari kuita rise mulife mako. Saka Mwari obva ati vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. So mapromises aMwari, chiziva kuti nyaya iyi inogadzirwa sei, chii chandofanirwa kuita. Shuwa Mwari vavimbisa kuti gore rino mota inodhiraivhika ndichadhiraivha. Saka kulicense hausi kuenda futi, haidhiraivhwe nemutumwa ka. God, you take me far, you take me to nations. Hauna passport ka, unoza pamwe pacho soka pa ground apa tikasamhanya unoenda far kupi kwenyu. Munana kumba kwevanhu hauite. Oza kudada nekuroja full house hakunyatsoita so, kana wakunyatsogaya mushemushe hazvitaurwe zviye zvinotomakisa. Ndakatora yese kwete ndakatenga ndakatora yese imba yemwe munhu. Oza life inofanira kukusvitsa pekuti zvaunodada nazvo uri mufana wana wakura unoziva kuti hazviite. Andinoziva upenyu hwekare munhu aigona kudada kuti ndorara pamubhedha. Mazuva ano zviri obvious, ndo paunotofanira kurara, hazvidadisi. Mazuva akauya mafoni aya, maselfoni, zvaitodadisa kuudza vanhu. Ndane line. Even handset yapo line risipo unomboibudisa ungobaya also kuti wangofila kuti zvapo. Inguva yacho. This time kana ukatobuditsa yakadi hatina kana basa nazo. Immaturity. Ndakatotora nedining yacho ndokwa ndakaisa masofa angu. Arigani chisiye. Osa zvinhu zvinoita kuti aiwa ka. Inguva yes, zviriko yes, but there must come a time, seasons must change. Haifani kuramba iri drought. Kana uchinamata Mwari wa abundance, the rain must fall. Tine nguva yatinotakurwa mumota, mumachariot amambo Ahab, but there must come a time yekuti Mwari ndipewo nyasha. Handichada kuramba ndingoti please imboitaiwo nyasha Mwari. Ndanzwa kuti makaitirawo ningi naningi testimony dziripo. Ko inini Mwari tarisaiwo nyaya yangu. Ndinosvika kupi ndichipemha nekunyengerera vanhu ndichinamata Mwari anozvigona. The Spirit of the Lord came upon Elijah. Ndokubva aovateka. Enzwa Mwari ngaakupe nyasha. Vakatanga kusimuka vakatanga, but yakuina Mwari mukati, it must have a difference. Peter aibata hove achitengesa kuti ave nemari. Dhei rakadiwa mutero wetemberi akanzi naJesu, enda unobata hove kwete yekutengesa. Ukavhura mukanwa mayo. This time hove dzacho ndo dzaakubhadhara nokuti ndinewe. Uri wega mari waiwanira muvanhu kana wabata hove, but kana uineni hove yacho ndo yatobhaya. Pane mina mati atida kuita yekuchallenge odenga kuti Mwari ndosvika kupi, zita renyu ritori pandiri. Vanotozoti tisi tiri kutodeclare nekuprofita kunaya kwemvura zhinji iri kunaya, but kana tiri chipemha kwavari vanotendeuka sei? Vangazive sei kunaka kwenyu kana vacho vamakadana mukazodza dziri nhapwa kuvanhu vasina zodzi? Pane a challenging prayer tinofanira kuita nasi. There must be a difference. Enzwa tuhasha nekakubohi kana ikaka ndoka ndako kutrigger nako. Exodus zvinoreva kuti kubuda. Asi munoziva kuti vanhu vakabuda pa Exodus chapter 12. Chapter 1 ingori Exodus apa bude munhu munguva yekubuda. Kuti pane zvinofanirwa kuitika. Season yakatokwana, but unogona kuramba uchitambudzika mu season ya abundance. Saka Mwari chii chavakaita? Pakangotanga Exodus, Mwari vakatoomesa moyo wa Faro. Why? Nokuti kana vanhu vachirarama zviri nani vari nhapwa, vanokanganwa kuti inhapwa.
vakaomeserwa ndopavanoita pfungwa yekuti asi kwedu kuri nani. Zvinhu zvevanhu zvaukugamuchira zvichita kuti life iite zvinoita kuti ufungidzire kuti ndo zvitongori right. Mwari anogona kutombokupa nyasha dzekuti uve nevanhu vanokupa transport, but there must come a time yekuti aiwaka Mwari, the spirit of the Lord must come upon my life. Ndakukumbirawo nyasha dzenyu dzekuti vanhu vazive. Saka the spirit of the Lord came upon Elijah, ndokubva amhanya kudarika machariots. Kune grace to overtake. Mwari unenya vakakutangira hazvina basa, but Mwari waunonamata ane nyasha dzekuoverteka. Vakakutangira nekugona kwavo, iwo uchavadarika nekugona kwake. Kubatsira Peter akambofunga kubatsira Jesu, akati aiwa Ishe hazviite kuti murovererwe tiripo tinomira nemi. Jesu ndokubva ati kuna Peter, get behind me Satan. Ko anoita Satan sei achida kudefenda kubatsira mukuru wake? Yeti paanoda kuzokiswa panouya Judas achida kukisa Jesu, anoti my friend, ita zvawainga nekukasika. How can you call a betrayer friend, then one trying to defend you, the devil? Kureva kuti ari kuti by revelation ari kufaita zvandakainga ndo enemy, but ari kubatsira zvandakainga kuti zviite ndo shamwari. Saka uchaona kuti pamwe pacho church yakagamuchira Peter as the devil, ikaignore Judas as the plan of God. Jesu ari kuinterpreta kuti chinonzi shamwari munhu anomira newe padestiny yezvawakainga. Chinonzi enemy kudiwa nemunhu kuti usaite zvaunofanirwa kunge uchiita. You know, vanhu vakapfuura nekumba kwaHerodhi vakati tiri kutsvaka mambo aberekwa. Herodhi akati kana mamuwana munouya muchindiudza. The same people, Matthew chapter 2, havana kudzoka nekwaHerodhi. They were warned in a vision kuti musadzoke nekwaHerodhi. He is after killing the child. But Herodhi haana kuti mukamuona mundiudzi ndoda kumuuraya. Akati mukamuona muuye muchindiudza neniwo ndoda kumunamata. But Mwari vakainterpreta message yekunzi kumunamata is killing. Saka church ikashewa chinonzi revelation, inoita zvainoda ichitadza kuita zvinodiwa naMwari. Nokuti zvatinoda dzimwe nguva zvichifungidzirwa kuti Mwari ndo zvaanoda hazvisirizvo, but zvinenge zvakanaka but zvisina kumunaki.